morning, babe. Baby? Good morning, my love. Charangwa dzine. Ndakabata basi. Ndisinawo. Good morning, my love. What is good about this morning? Huh? Any gun can shoot. Any gun can shoot. Your gun is not shooting, my guy. Unofanosa mabara. Your gun is not shooting. Urikuriziva gani randikutaura? Harisi kana kutombopfuura kana haminoti harina mabara here kana kuti munhu wacho akaribata ndiye asina pawa rekushuta. Gani randikutaura urikuriziva? Aiwa, watokanganisa pakutondimutsa ipapo. Good morning, my love. What is good about this morning? There is no good about this morning. Your gun is not shooting. Hadzatokora manje. Unofana kundishuta. Gani rako harisi kushuta zvananaka. Harina power. Aminoti iwe ndosina power here kana kuti gani ndosina mabara. Iri gani utaura nchariziya wewe. Ayo. Siendirare.